vipi Constantino Chiwenga vaya vachitendwa. Aiwa, panguva ine tikuona kuti vanhu vari kuuya vachitenda General Constantino Chiwenga vari kumuti asiyana nevamwe vanhu varingozikanwa kuti vanongozviti isusu aiwa tinoramba corruption kana kuti hatidi zvakati kana kuti tinoda kuti nyika yeZimbabwe isununguke from maoko ezvigananda. But General Constantino Chiwenga vanguva vakatendwa nevanhu vachinzi aiwa mashoko amuri kutaura general ndikoko kwatiri kuenda ende ndeechokwadi. Sanapinda mashoko amudanyikwa panapa notable subscriber kulike turn on the bell icon tinda pahedo yaLynn M anozikanwa as a critic weZanu PF anobuda anyora achiti fellow Zimbabweans, we have heard VP General Chiwenga firing warning shots to all Ugandans. This is what we need. Leaders who speak against corruption of all forms. Let's rally behind VP Chiwenga. He is our foot soldier for now, as there is no other opposition leader leading. Ndo mashoko anobuda nyoko pana Lynn M achiti aiwa chamisa nevamwe vanhu opposition vana Chabangu kana vamwe veapi vese. These guys, yes, and also Chamsa, they are saying we are coming back to active politics, but panguva ino the current kuri kunzi vipi Constantino Chiwenga ngatimbovatendai. Noda kuti vari kuita zvatiri kuda isusu, noda kuti tiri kuenda zvigananda zvinonyaso kuparadza nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Panapa tiri kuona vipi Constantino Chiwenga ari kuzama nepaanogona napo kuti azvi-exclude, agadzirise ma-affairs and anyase kuona zviri kudiwa nevanhu panguva ino as a step forward mukuexposa nekustopa zvigananda. Mashoko ari kuya panguva ino tiri kuona kuti aiwa mashoko atokwa naVP Constantino Chiwenga vanhu vari kuasapota vanyasa kuona kuti aiwa ndo echokwadi, ndo zviri kudiwa nemunhu wese. Yes, kunogona kune mamwe opposition leaders vanoonekwa kunzi yes they are legitimate, but panguva ino VP Constantino Chiwenga vachitora action vasinganyari kana kuti kani, ndo emove iri kuonekwa nemunhu wese kuti aiwa general panguva ino is now determined, sezvakamboita muna 2017 kustopa aiwa Mugabe Zilongoro. Panguva ino ndo zvaakuda kuita zvekare kweachistopa zvigananda from destroying and corrupting our own country. Pinangwa mesection medu tiwafungiro emu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.